Maskwira sei mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karikitanga kakukuya pareno channel. Please don't forget to subscribe. Kana chingwa garaba subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasimure Zimbabwe, takui girai picture of the day. Nufunga murungona picture. Apo picture rava RaKasukuwere Achiri Mwana Mudiki wakapfeka uniform ndofunga tese tinongoziya RaKasukuwere vakura vava mupolitics ndo picture rakatata kuvigirai iro rapo vari muschool uniform picture rutrenda pa Twitter nguva ino ma elections ndofunga RaKasukuwere tinongoziya kuti da contesta kuita president asi zvakazoramba nekuda kwekuti vakanzi asiri pamutemo vanga vane makora akawanda asiri muZimbabwe. Noise was about as a contest with a president as in a static with a picture of Yuramurkona, Achiri Mwana Mudiki Zimbabwe, RaKasukuwere. No picture at Tatago with Girai Zimbabwe. Chingoti, please drop my likes for picture of this RaKasukuwere Zimbabwe. To the Zamurkunga, I'm sorry, picture in the comment section.